John chapter 5 kubva pavhesi 1 kusvika pa9. Musoro weshoko uripo, Jesu anorapa munhu padziwa reBhetizata. Shure kwaizvozvo, vaJudha vanga vaine dira paJerusarema. Jesu akaendawo ikoko. Zvino muJerusarema imomo, panzvimbo inonzi Zambara reHwai muchiHebheru, yaidaidzwa kuti Bhetizata, pakanga paine dziva rakanga rakatenderedzwa namabiravira 5. Mukati maro ndimo maigara varwere vazhinji kwazvo vaiti mapofu nezvirema nevanhu vakaoma mitezo. Vaimirira kubvongodzwa kwemvura, nokuti mutumwa waTenzi aisvikapo nguva nenguva achibvongodza mvura yedziva iroro. Ani naani aitanga kupinda mudziva iroro, mvura ichangobva kubvongodzwa, denda rake raibva rapora. Ipapo paiva nomumwe murume akanga arwara kwamakore anokwana 37. Kuzoti Jesu amuona uye achiziva zvake kuti munhu uyu akanga agarapo kwenguva ndefu kwazvo, akati kwaari, unoda kurapwa here? Murwere uya ndokupindura achiti, changamire, handinawo munhu anondiisa mudziva paya panenge pabvongodzwa mvura, paya yabvongodzwa. Paya pandinenge ndichienda, mumwe munhu anobva anditangira. Ipapo Jesu akati kwaari, simuka, tora uvato hwako ufambe. Murume uya akabva arapwa pakarepo, ndokutora uvato hwake achibva afamba. Mwari vakomborere kuerenga komanzi avo nokuti anoera. Amen. Diani wakaita niwo dida Mwari
Regai ndikumbire vanasikana vangu vandauya navo pakati pavo mumwe chete auyepo anamati ndiya wakaita ininiwo zvangu ndiwane varova ravo ndiye jesu ochavisa tinoramba tichidzoka pachigaro cheMwari Baba muri kumusoro kudenga. Tamira pano zvakare Mwari, shoko tiri kurinzwa riri kuramba richingodururwa radururwazve. Ono murandakadzi wenyu amira pachikomo, Mambo Jesu, mupei mazwi ekunamata, mupei mazwi epamusorosoro, mazwi ane udzamu, mupei mazwi Mambo Jesu, mukomborerei Mwari, taurei murimi asataura ariye, mushandisei chete semudziyo wenyu Mwari. Mwana wenyu munomuziva mbuya Gandira, mupei mwazi agovere kuvanhu, mupei mwazwi Mambo Jesu. Nokusiraiwa sara baba mwana komadziye mwana mazvitai muverenge nekuverenga zvakanaka. Regai titende Mwari second chance pamwendo wekupedzesera. Ndiri kunyanya kunzwa kufara kuti pamwendo soko rangu rekupedzesera kutaura. Nguva yaMwari inongosvika anytime. Pamwe kukokwa kuno mufundisi kungakogona kuva kwekupedzesera. Unogona kuva kwekupedzesera. Enda azvishamise, azvityise nekuti kumusha nai. Vanotya kuenda imbwende nai. Saka Gideoni yakadzi iwe kuhonda kwauri kuenda uku hakuna kuenda nana gundu mwandira nekuti vazhinji vachomiswe waduchaiwa hapanapa kwakuenda kuti ngavapiwe matesi kwakudzokera navo zvimatina zvino vakawanda. Haleluya. Ndipo wakaita nevanorwara vazorapwa. Sosvachamisa
vabati vezvigaro, musa wangu executive yenu paridzidiya wafundisi vari pano nanamai rukwadzano rwese pamusoroi vabvume muriko here wabvume munobvepiko ukafarisisa zvakapfurikidza pamwe pacho unozotadza kuziva zvauda kuita handiti nai asi regai nditaura kuti ukaona munhu achidai achipenga mupengero iwoyu pane zvinomupengesa mese makagara munomu mese kusara kwavafundisi chete nanaamai ndowasiri mapenzi mese mimi munopenga kusanganisira neni wacho ndiri kutaura ndinopenga kusanganisira nanamukomatazi vanopenga nananamataya vanopenga asi kwakupengera ndo kwakasiyana zvechokwadi chaizvo misoro yedu haitore zvakanaka asi kwaisingatorere zvakanaka kwakasiyana so ukaona munhu achiita zvinhu zvake zaakuti ibedzi iwewo nehwako gara nehwako handiti ndizvozvo nyaya yaverengwa panapa yandiitira zvakanaka ari kusimudzwa musoro weshoko wekuti ini nemhuri yangu ini nemhuri yangu wandiitira zvakanaka kana vamwe vese vakaramba asi inini nemhuri yangu tichanamata Mwari tichanamata Mwari tichanamata Mwari tarisai padyo newe baba Nyagato vabva panapa vataura nenyemunhu mbeveve yanga isingataure naye ichirwara ichidonha tsviyo here munhu anopupuma furu
achisandura maziso urwere hwepfari, asi zvinopera. Zvikanzi zvakatangira papi, zvakatangira kupi, zvakatanga rini? Handiboni bvunza yaka kuti mubaridze zvakatanga rini zvamuri kuita. Zvakabvira mudumbu ramai angu. Warashawa, halo. Zvakabvira mudumbu ramai angu. Ndisati ndamboumbwa, ndisati ndazikanwa, zita rangu richibva ragadzirwa, plani yeupenyu hwangu ichibva yaitwa, zvese zvandiri zvino zvichibva zvaitwa, nezita ichibva ndatumidzwa wanzi Charity. Zvakatangira mudumbu ramai angu, iwo zvakatangira papa. Azouya mbiyanga, mudzimai anga akapfuma, kupfuma zvekupfuma zviye, vanga ari kutaura mazuva anaya, vanhu vane slogani yekuchema kadizvo. Ende tosandura mufundisi zvikanzi yowe SPPR haisi kumbozviziva. Iwo magosa aya havasi kuzviziva kuti zvinhu zvakaoma, havasi kuzviziva. Amen. Vanozvigona ngavazvigona. Kana vari verudzi rwekwangu vanobva vabedura miromo, vakataura vobva vaiti minyu miromo. Zvinhu zvakaoma, asi ukatarisa mumwe munhu zvinhu zvakaoma kubva patanga kudhura zvinhu. Izvozvi zvandiri kutaura zvinezvi haasati adya muriwo usina mafuta. Tiri pamwe chete? Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvakaoma, zvinhu zvakaoma. Haasati ageza negirini bha, ari kugeza nengesha yakarehwa nambuya wangu. Kana uchinditengera sipo yekugeza sakitenga ngesha. Gesha. Tiri pamwe chete? Tiri pamwe chete here? Hapana pasina sute kapu yake netripoti zvinogara zviri padara, asi zvinhu zvakaita sei nhai? Pana ndinoda kutaura nenyaya yeurwere, ndinoda kutaura naye panapa. Varwere vaigara vari padziva, pavaigara padziva ipapo paiva nevarwere vazhinji. Ndiri kungoinhonga, pane vamwe mai vakandiitira zvakanaka, zvikanzi vhangeri raverengwa marinzo. Saka ina handisisina chekutaura kana chekututsira, nditaura zvinhu zvakaitikika. Musazondotuma-tuma vanhu ba. Zvikanzi vanhu ngatitonamatai, zvaringana nekuverengwa kwaraitwa. Vanhu vabva vanamata zvikanzi ngatipindei muofarini. Paiwa nevanhu waigara padziva reBethsaida, hadzi shure kwaizvozvo muJerusarema. Imo muJerusarema umu ndandiri kutarisa ndikati makamboita seiko muJerusarema? Munongogara muchitaurwa muJerusarema. VaJudha vaiva nebira ravo ravaiva naro. Vari pakati pebira rava ipapo pane panzvimbo yaraiitira. Zvikanzi vaienda padziva reBethsaida. Padziva ipapo paiva nevarwere vazhinji vaiva nezvirwere zvakasiyana siyana,
handiti ndataura nenyaya yeurwere. Mukati umu mumabhegi umu mune mapiritsi akasiyana siyana ezvirwere zvakasiyana siyana. Ndo varwere vari kutaurwa wari padziva rino. Kwete dziva pane kabvisi kanonzi anapa munhu wauko. Kwadi isusu kuna Chambara pandiri riri pana Mutowa apa pana munhu wauko. Handiko damadziwa airehwa. Dziva riri kurehwa idziva rinoi rauya varwere vane zvirwere zvakasiyana siyana. Ameni, ameni naameni. Zvikadziva izvoti varwere ivavo ani nani anoenda padziva richangotanga kubvongodzwa chirwere chake chaibva charapwa pakarepo chichibva changotirwa. Ndatarisa ndikati handisi kuda kutaura nezvirwere zvemusoro, handisi kutaura nechirwere chemakumbo. Handiti maona ndiri kushetuka. Handitaure pane chirwere chemakumbo. Handisi kutaura nechirwere chemusana. Handisi kutaura nechirwere chemwoyo. Ndoda kutaura nemhando yechirwere chiri panapa. Urwere hwemimba ndo wandinoda kutaura nezvawo. Vaivapowo padziva ipapo, vaivapo padziva ipapo varwere vemimba. Munoziva zvavanoita varwere vemimba. Kwangu mugore rapera kusvika gore rinoi dzakadirwa mimba dzakasiyana siyana. Mimba yekutanga yaida nzondo dzakangobhoiliswa chete, hadziswa kana kudomasi, hadzina chadzinoitwa. Zvobva zvaita kunge kakunetsana mumba. Murume nzondo rahadyi iye ndo dzaari kuda. Dzikanotengwa dzinotengwa tsapo inoya chizara firichi. Mimba imo munodzirimo muno awakagarisana naye anayo mhando yemimba yandiri kutaura iyi. Padziva pana kwete kumbiva asi pana tarisa wakagarisana naye wambobvunza kuti yako mimba mhando ikweyo. Ubvunze yechipiri, mhando yemimba yechipiri yaiti ikapfuura nepaka mugwavha so ikapfuura yakwakadaro yonzwa kamunhu wike mugwavha tichitanga kubuda tumagwavha inobva yadzoka yosvika yosvikoka pachura yodya zvaringana. Ndarangarirwa nekamugwavha. Mimba pano padziva panapa kwete kune mumwewo kwete pabedside asi papi pano. Yechitatu aseka zvako yaida magwavha ane honyi. Ukaripanya so ipo kuzuzuma kudai iye ari kutoya so zviri kutomunakira. Mudari patyo newe
ndinozita sako ndini ndakaitakura asi ndakaitakura sadza rikakurungwa ukakurukira sadza munhu anobuda riri kunhuhwa asi akuda kuridya sadza racho iroro mvura yauri kubikisa iyoyo imvura imwe chete upfu hwacho ihwohwo upfu humwe chete poto yacho iyoyo ipoto imwe chete mugoti wacho mugoti mumwe chete moto wacho moto mumwe chete asi yekuti aende papa haasi kuda haleluya waribika ropa rapuro asi yakazviita hadye mimba mhando dzemimba ndikuda kutaura nemhando dzemimba dzatinosangana nadzo mukereke ndotandinoda kutaura nditenderei nditaure mhando dzemimba dzemuchechi ukavatendei kurukwadzana havauye rukwadzana hakuna chishanu chichambopindwa here chiri kupindwa here ana mai chishanu vari kupinda chishanu halo vari kupinda chishanu halo nyepa ndobata dzandinoda kutaura dzemimba idzodzo dzinovasvota hadzina mapreparation hadzizvarwe mhando yemimba urikudinzwa mushe halo tauya pano padziva ndaizoti ndakagara ndotarisa imwe yacho yaitaura kuti ndibikirei nyemba every month mimba muri kudinzwa mushe kufina ukadzibika Tuesday kana kuti Sunday haadyeba ati mukama ndoda dzinobikwa manzi mhando yemimba yakadaro magara adiminisei nhasi inini ndisipo dai baba garai ndiripo mimba madi kundimirira ndiyadaronga ini ndisipo mimba inosvota inosembura muri kundinzwa zunzai vanhu vari kotsira Jehovha vanoti
chemaperembudzi. Unasara kuona munhu achifamba, kusara kuona munhu achiparidza zvandiri kuita zvinezvi, asi minwe iri kudonha nemakuhwa. Uri kundinzwa? Minwe iri kudonha nemagodo, minwe iri kudonha neshanje. Ipo pano padziva panapa kwete kuna munwe uku, kwete kuenda kuna muhume uku. Aiwa, asi papi mutumwa ari kuuya, vatumwa vauya, riri kubvokodzwa. Andina neanotanga kupinda, akangopinda chete imomo, zvake zvaita. Ini nemhuri yangu ticharamba takamira kusvika zvedu zvaita. Humwe urwere huripo, urwere hwatinahwo hwenungo chaiwo. Amen and amen. Nungo chaidzo chirwere. Nungo dzinokodzera kuvenga munhu. Makambozviona? Nungo dzinokodzera kungovenga so. Chikonzero une nungo. Munhu ari padyo newe. Iri kuririma mvura. Kana mashanga chaiwo hasati aharwa mumunda, haana kana direction. Chakakufamba achitaura chete zvinhu zviri kuoma mazuva ano. Mbeu yacho ichatengeka here? Haisi kungotengeka. Kuzoti fertilizer yacho hazvisi kutobhoita, yatova slogan iyoyo. Kopa yaitengeka wakaite haina kutanga kudhura nhasi kai. Yatanga kudhura nhasi. Taneta nevakristu wane nungo basandere kutorwa thermometer muhapwa, famba nekatsapo muhapwa. So imhandi yenguva yacho. Urwere imhando yeurwere. Uri kuiziva mhando yako yeurwere pana? Unoiziva? Ukaona mumhuri mako wakudzikana nasekuru, wakudzikana nehanzvadzi, zvikadzi uyu nemararamiro anoita uyu, kana mukati pambasera handimutambire. Zvirimo? Hazvimo here? Hazvimo? Chikonzero murwere anopenga, ndizvo. Urwere hwandida kutaura humwe kwedu kumba kwedu, handitaura nezvokuma kwevamwe va, ndotaura nezvokuma kwedu. Mumhuri mune mwana ari kutimba gwara baba wake, kutimba zvekutimba, ari timba kudaro, akasvika kubvisa matombo ese, ukatadza kunzwisisa kuti simba racho riri kubva kupi, kusvika abata dombo rezariro, akaribata, akarisimudza, akarikandawo, obva atanga kudai kusikidza dombo iroro zvibhakera. Haleluya! Kurwara vanhu vagara pasi semhuri vaongorora, vakati munhu hakusi kupenga baba, hakusi kupenga. Inungo basa vakaenderera kutedza magadheni evanhu, achienda achinoba, achitedza muminda. Iwe ndosara wodya chibahwe, iye anenge atokwatira kudhara. Vanhu momuona mavhudzi aya, hata anopenga
iye hapenge. Amen. Urwere unazokuba kwako pano zvinoda kubvasvakiswa pano kwete kumweva pana vanhu vazomuongorora vakati uyu munhu uyu tamuregerera wakwezekuru vakati regai ndimurove paakanzwa izvozvo vati kuse kumhanya zvimwe zvinhu zvatinoona zvichiitikika muchifungidzira kuti aiwa uye hateedzerwe aikonai kuti munhu hateedzerwe ba ndisipurinai munhu urwere kutaura kwandiri kuita kuno wakabvisiswa kwakakwanzi mumba kuti gombero rifushirwe wakasanzi chibvisa imbudzi newe so kune mhando yeurwere yatinorarama nayo tichiirera hedu uchiona kamwana kachikura kachirafura vabereki wobvaudza ndichamuita seiko uyu ndichagomudiko uyu mwana anodetsa uyu vavana vemazuva ano vana vaitisataura matauriro iwayo vana vemazuva ano uyaitinamati kwemimi ana baba nanamai vemazuva ano muri kuitei maregerera zvinhu muri kurwara mune zvirwere taita urwere nguva yakumuka tichinamata chaiyo hatisisina hwaurwere. Amen. Chechi inodzinopindwa na9 vanhu vachienda kusunday school isita kupinda na1 ende wakapinda na1 urwere iwowo unoona kuti paitwa 2 seconds mari dzogaiperi tanonokerwa. Halo chechi. Kwedu mazuva ano takavataura kuti aiwa hatishande nenguva yevanhu ndandiri kunzwa panapa pari kungonzi 8 dzepawachi kwete 8 dzemaoko kwete 8 dzezuva asi 8 dzepai dzepawachi. Tikati anoda zvake anosvika vanhu tamufinance chechi 9 o'clock takutotanga chechi kusvika 12 chechi inenge yapera todzokera kudzimba tonodyaka zvedu. Taita zvirwere zvevanhu vakagara padziva for 38 years vachingotaiwa kana ndikaenda na 12 kuchechi ndinosweiwana. Amen. Taita varwere vakagara padziva rebackside vekuti kana vakanzwa pari kutaurwa zvefinance vanovenga. Ameni. Vakanzwa pachitaurwa zvezvegumi hadzi ndozvega here izvozvo. Regai tikutaurire kuti patakauya ka hatina kudhonzwa banditi pane akadhonzwa here. Iwe mukaiwe muka pamwedzi wacho muka mukristu muka panotaurwa chegumi nendingange ndiriko nekuti ndochiri kundidzikirira kuti ndifambe zvairi. Dai pasina chegumi dai ndisiri kufamba kudai. Haleluya. Dai pasiri kuchaira muchechi dai pasiri kuita basa rechechi dai netomustori yangu dai yakateiswa kudhara. Haleluya. Nekuti vamwe vakatoti gadzirai nhumbi gadzirai pamukova nyasokirai zvakanaka hakudzokeba denga robva ratanodzwa kuburikidza nekuti mwari vane zvavakaona pauri 38 years wakagara zuva ranhasi unosimuka uchifamba tora wavati wako ufambe zvikadzi vamwe vacho vakazobvunza wajudha kana kuti wafarisi zvikati zvabaita izvi watora uvato nhasa usikuziva kuti izuva resabata zvikanzi pane anditi tora uvato ufambe. Haleluya. Kana wanzwa chinhu
vakaita yeniwo ndine Mwari ndiyeje tuchoshabisa ndiema wowe bude topuka makwamari utuni ndiani wakaita chirikadzi dzine mote ndiyeje zuzoshamisa ndiema mbowe bude topuka mapavari motoni wamwe vanogona zvekufina kungofina chete kungonzwa kungofina kungoti ndosembura bhaibheri ropa rataura kuti Mwari vari kudenga Mwari havadi vanhu vanosembura kuchena hedu kwatakaita nemadhuku kufitwa hedu kwatakaitwa nemayunifomu but Mwari havadi vanhu vanosembura tiri kurwara tiri kurwara vaimunyaradzi tiri kurwara tiri kurwara dai tisiri kurwara chechi havaichena dai tisiri kurwara verudzi rwedu havaichena tiri kurwara tiri kurwara ari padyo newe mutauro kuti shamwari bvisa urwere uhu shamwari bvisa urwere uhu kudaka zvakatandira ndakandiri kutarisa ndikati inini zvakanditira zvakanaka mimba dzaidya dzondora idzodzo dzekuti ukasvikawo iwewe unenge uchinewo nyama yakanaka kwakabva kwadzidzidzikana bhuku ndikati aiwa izvi zvapfuura izvi ndikati ndakuendawo ndaakudyawo zvakanaka kwasara yetugwafa ndagara tauya pano paisa tapedza zveisa tadzokera kumba kubva kwasukwadzi musikana bhuku ndikati aiwa ndatambudzirwa zvapfuura kwasara yemakoni haleluya mukanzi ibvai mune chakaipa ibvai idyai gwavha rakanaka kwete gwavha rine makoni haleluya kune vari kuda magwavha ane makoni mukavataura kuti idyai gwavha rakanaka havaride kuridya mukavataura kuti gwavha iri harisati raibva ivo vanoda kudya kasati kaibva dai Mwari watibatsira tirege kuita mimba dzinosembura padziva reBethsaida handina ani anotanga kupinda mvura ichingobvongodzwa painongobvongodzwa iye anobva arapwa achibva apora murapi ari pano yebawe ouya vanogona kuimba uya
murapa ari pano, chiremba wekudenga akauya pasi pano kuzorapa hosha dzese. Hapana inonzi hosha haagone kuirapa, hapana chirwere chisingagoneke kurapa. Zvitadzo zvese kana kuti zvivanzo zvese anobvisa, anodzinga kunyange nekutya. Hapana rimwe zita kunaka kunga Jesu radzinga kunyange nekutya kwangu. Pano tauya kuzorapa zvirwere zvedu zvese, tauya kuzorapwa pano. Ani nani ari kumhanya takakuya kopinda padziwa, ari kubvombodzwa nekutuma, zvirwere zvake zviri kurapwa zvichipora. Denga tichasvika tichazoona Jesu, tichazoimbira Jesu, tofara naJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Murapa ari pano, murapa ari pano. Vanoda kurapa, vanoda kurapa nezvirwere zvavo, vanoziva kuti ndine chirwere changu. Inguva yekurapa, inguva yekurapa, inguva yekuzozviwisira. Azviita ngatinyarare. Ngatinyarare toteerera munguva yatiri. Ukaenda kuwati
kwamurewa korido macho pane pakanzi silence. Saka inguva yekunyarara ndokuti kune vari kurwara. Inguva yekunyarara ndokuti pane ari togomera ari panguva yakati ome. Saka usamuitire noise panguva yatoda kuti tinamate. For 38 years uchirwara neindiscipline uda kurapa. 38 years izvezvo ane 40. Indiscipline yemauri uda kurapwa ukurwara. Hazvidi paracetamol, hazvimbodaba izvozvo, zvinoda Jesu ndianeti instill discipline. 38 years amwene hamude muroora wenyu muri kurwara. Kana mukaenda kuna dokta upi hakuna medication imwe inoprescribwa pakuvenga muroora wenyu, but Jesu anogona kukurapa achibvisa ruwendo kuisa rudo. Uruda kurapa manheranayo 38 years patone vazukuru vane eji iyoyo, asi muroora wacho ari kukuitai vana. Hamutyidzane urwara uyaurapa 38 years uchibira murume wako mare, ndiye akakuroora, ndiye uri kubikira sadza, asi unorwara nekumubira mari yake. 38 years uri kurwara. 38 years muchivigira mudzimai wenyu mare, mare yamashanda kuti mudye mese mari yacho, asi unomuvigira. Uri kurwara uda kurapa, tauda kunamata. Patiri kunamata ndiye Jesu wakaita kuti asangana nemukadzi patsime, akataura ega nezvezvikomba zvake. Murume unaye vatune chirwere chekumbo mumba, kumbo kunze, uda kurapwa manherano. Hakuna rimezita kudzokwera Jesu vari pamberi pogama yetinamata. Ngatipinde munamato pamwe chete, ndichitungamira munamato. Hatunoziva kurwara kwako, Mwari vanokurapa, Mwari vanokurapa. Unoziva pane dambudziko rako, unoziva pane kurwara kwako. Tarisa mazwi aunoburitsa mukati menharaunda, atarise isa pasikero matauriro ako. Kana vatyirwa nemombe mumuda, uri kurwara, unoda kurapwa kuti kwasadza muromo wako. Tinokunamatai Mwari, tinokukudzai Jesu Kristu, murumbwana waBaba, akauya pasi pano nekuda kwemwana, nekuti muri rudo kunesu. Makauya kotibvisa mukutadza kwedu, muprosese kutibvisa mukutadza. Baba wedu wenyasha, nguva nenguva maifamba
muchisangana nevanhu vairwara zvakasiyana siyana, movanzwira tsitsi Jesu wenyasha, movarapa. Timi Jesu makasangana nemuchinda kuti Jesu mwanakomana waDhavhidha, tinzwireiwo tsitsi. Jesu munomira mopa attention, mopa a single question, unoda kuti ndikuitire. Zvikanzi ndinoda kuona, zvikanzi kutenda kana kudaira kwako kwakuporesa, chienda. Ndimi Jesu munoita kuti mapofu aone nemeso avo. Ndimi Jesu makati ambuya vapita varwara munotambanudza ruoko moti chirwere buda, chirwere chobuda. Ndimi munorapa. Baba wedu tiri kumukokayo manherano, pane vashoma vevazhinji vakapfugama pamberi pechigaro. Mamwe mazwi anoti Mwari Baba, Baba tauya kuzozviwisirawo tega pamberi penyu Mwari, nemitoro yedu Jesu. Tauya pamberi penyu Jesu, tauya pamberi penyu Jesu, nekuremekwa kwenyu Jesu, nekurwara kwenyu Jesu. Tauya pamberi pechigaro. Tiri kurayira hosha nezita raJesu weNazareti, nezita raJesu. Hosha buda, vana vedu vasununguke. Makataura zvakareruka. Baba wedu wenyasha, unoda kuita ikweyo. Zvikanzi hapana ari kuitawo tsitsi dzekutanga kundikandira mudziwa kuti ndipore. Paitaura izvi haana kuziva kuti ndiye muchinda wetsitsi. Zvikanzi chisimuka utore uvato hwako. Takumuona muchinda akushatuka ari kutaura kuti tsitsi dzinondishamisa, tsitsi dzinondishamisa. Vanhu vanokuitira kunge vane tsitsi, asi kuna Jesu ane tsitsi dzinoshamisa. Tora uvato hwako uye. Tinonamata nezita raJesu. Kune vane mamarriages ari kurwara manherano. Restoration inobva pachigaro cheumambo. Endai kudzimba kwedu Mwari. Kune vari kunetsana mumamarriages. Tinonamata nezita raJesu. Pakati pavo marriage yavo ine urwere. Urapi ane tsitsi kumarriage dzewanhu, nekuti makatiroora kuti tive vaKristu. Endai kudzimba kwedu Jesu, moisa discipline mumarriage dzedu. Tinokunamatai Mwari nekuziva kuti mune rudo kunesu. Tinokunamatai Baba nekuti zoti mune chipo kunesu. Baba wedu wenyasha, manherano aya pane vanofana kurapwa nekuti utsvene hwenyu huri pano. Mazvita Baba wedu, tiri kukukumbiraika manhero akakomborera kuti dai zvaibvira matipa mumwe chete zvake pamunamatwa paridzwa nemwana wenyu, mumwe chete zvake anoti ndanga ndiri kurwara. Wani zvake Mwari, kana mada kuita vatatu kana vashanu, chikomborero chabva kudenga. Tiri kukukokai mweya waMwari kuti murape vana venyu, zvikuru sei vakapfugama pano vauya kozviwisira pamberi pechigaro kuti varapa. Rapai vana venyu, vazviita nemuparidzi. Rapai chechi yedu Jesu, rapai chechi yedu Jesu, rapai chechi yedu. Rapai mweya waMwari, rapai Jesu. Zvanzi tauya nenhumbu kana mimba dzakasiyana siyana. Muri Mwari wakanaka. Takunamatai Mwari, takutendai manherano, takazara nekubayira kuti izvezvi pane vari kurapa, izvezvi pane vari kusunungurwa, izvezvi
chechi pane varikuitwa histo pakawondomuka, pane restoration iri kuitika muprocess iyoyo. Takaimirira Jesu kuzonzwa kuti mukupera kwegore 2019 pasi ranyika pakaitika vandutso muupenyu hwangu. Ndamunhu mutsva. Uri Mwari wakanaka. Baba wedu, tibatsirei manherano, tirege kumirira pasina. Pakati pedu Mwari pane maobserver nezita raJesu. Paul ari pagwendo rwekuuraya. Pane maobserver pakati pedu Jesu. A miracle itika manherano. Mumwe chete wedu Jesu, observer wemusangano uno, apire moyo wake kuna Jesu nekuti muri muchena. Mazita Baba wedu nekuti pakati pedu pane wamatipa kunesu manherano kuti afambe nechechino. Muzita raBaba, muzita reMwanakomana naMweya anoyera. Amen. Baba wedu makasvita makatipa mupondesi
chikamu mazvita